Samadzi Maika, tine chikumbiro chekuti imi organization yenyu hatizvitirozvidzana zvakadimezeka. Saka panofanira kuti paunzwe mutemo unobatawo kuti mubatawo kusvika kuzeki wekuti kana makandidhetsi yavo sabhubhitwa zvezvi, kuti tibatewo Samadzi Maika 50-50 yai. Mapato ose anenge achipindana, kana vasinawo kuisa 50 madzimai, 50 varume, havapindi pasabvu. Ngaive yakatoita kuti 50-50 ipoi. Maisa kuti madzimai here, maisa kuti varume here, kusvika kuSDC kusvika kuzasi kwatiri. Kana zvichitokwidza kuti SDC nhasi kuchabva, vakadzi vapindako i4 here, varume i4. Saka zeki ndo yatinoda kukumbira kuti ngaidzike mutemo isa madzimai, eisa mutemo yokuti kana mapato oisa makandidhetsi, kana isina 50-50, haidiki kusaratini. So it's a clear recommendation, party list, every party, no one will get it. Clear. Remember, five is a good one. Ngakusava kana tichindokondesa hakusaita kuti vamwe vobvisa mbeu, vamwe vobvisa sipo, vamwe vobvisa chi. Kana zvanzago hurumende yacho yainopa mariya, ngaipe tose tinokondesa sipo. Kana kwazi kunopuwa mbeu, iniwo kansela ndopuwawo mbeu yekuti ndikambene nayo. FD wopuwawo mbeu yekukambena nayo. Ndizvo zvinoda kuna nasenita kana kuti kambenewo. Topuwa zvinhu zvakafanana, kwete kuti munhu umwe webato rimwe ndiye wozi ape vanhu mbeu kana kuti ape vanhu mabangu. Right, pane issue isusu kunyaya dzesarudzo tinoiti incumbency, yekuti kana uriwo kutonga ndiwe une zvese. Handiti nguva yesarudzo yasvika ndiwe unoonekwa wakunzi waakutora zvinhu zvehurumende, wakuenda uchinopa vanhu vako vemubato rako uchinodii, uchinokambeni. Izvozvo zvinoita kuti unge uine advantage kudarika vamwe vese. Handiti zvakataurwa munyaya dzemaelections apfuura zvakanzi kunofanira kunge ine level playing field. Handiti ngati mikana ngainge yakafanana nemunhu wese arikuda kukambeni. Zvichirevawo zvakare kuti haisi kuenda kunyaya yembeu mama, iri kuenda kunyaya yekuti ZBC kana ichikabva haingokavhe bato 1 nekuti ndovari kuhurumende. Inofanira kunge ichipanda chizvese. So nyaya yeincumbency ndiyo key. Inini ndikuiona chisi chinhu chakakosha, nekuti munhu wese aane mukana wekukambena. Madzimai kana mava kuchida unokambena, nekuti mangonziyehe endai palisti munominita, hazvina kukwana. Kana vamwe venyu vamuri kukwidzana navo vari kupuhwa chi, vari kupuhwa mbeu, vari kupuhwa mota, vari kupuhwa ZBC inovateera ichiratidza zva, but imimi hamusudii, hamusi kupuhwa mukana wakadaro. It means mehehe maita candidate, asi mukana ine kuti muhwine mudazvo. Tunzwisana? Saka iyo nyaya yeincumbency ndo chimwe chechitatu chabuda. Ndoda kumboti vasati vataura pane hama yake chechi4 chamungati ipriority chinofanira kunge chigadziriswa kuti nyaya dzesarudzo dzibude zvakanaka. Pamusoro isusu samadzimai ekwabvutu tine boka redu rinoita zvokufamba richibetsera dhara dzatembera, richiwatira vanorwara, tichiita macleaning and campaigning mumashop. But takaita rimwe zuva tikasvikirwa natipi wedu akatiorera kodzero dzedu. Vakasvika vakati mukuite chii? Tikatiita cleaning and campaigning pano tikuchaira pamagirosa. Zvikanzi tinokusumisai namapurisa. Tikati isusu tabvumirwa navatidzo vemashop tiite izvi. Asi vakara vachiita nesu, asi takaramba takasvika tikati isusu hatina mota yataita, tiri kutsvaira nesimba redu. Saka kutyorerwa kodzero kwakauyipa chitsa nebasa ende here? Ndizvozvo. Saka chandiri kunzwa apa, takatarisana nenyaya yekuti mukugara vatiri kuita basa remachifu ibasa ripi? Kune dzimwe dzinzvimbo dzatiri kufamba izvozvi pane haikoti yakabudisa mutongo wekuti madzishe, nekuti zvimwe zvacho zvinobudikidza nyaya yekuti madzisha anenge aine kwaakarerekera. Saka vanobva vakukwidzira kuti kana paine zvamaita marongano mukuita zvepolitics. Ndizvo handiti? Pa
ishe hapana mukubata basa ravo hapana kwaunofana vange vakarerekera kana kuita nezvematongerwo iyi asi vanoramba vachidi saka kuti nyika yedu igadzirike mataura chimwe chinhu chechifo handiti madzishe anofanira kuita basa ravo sematarirwa rakaitwa muchi muconstitution ishe ndiishe wevanhu vese anomirira munhu wese haapindiri munyaya dzezvematongerwo enyika vari kuramba nyaya idzodzo tichaonawo kuti tinoramba tichiteera nyaya iyoyo kusvikira paka asi nyaya yemadzishe isu sekuona kwedu madzishe anotonga almost 70% yezimbabwe takaona zvakare patanga takuenda kusarudzwa vamwe vakapuhwa mota vamwe vakabuda patelevizhoni vachitaura kuti isusu tichazosapota musangano wakati ende isusu kwese kwatichasapota musangano wakadaro tikaona vanhu vasingasapoti musangano iwowo tichange tichivaudza kuti vavhoteri zvakanaka nditi tozonzwisisa kuti vamwe vanenge vakuchizonyimwa mbeu zvamava muchitaura nechibake handiti zvinhu zviri kutikanganisa kuti tinge tichiparticipate nekuti inini ndikada kuona kuti ndikasataura zvandiri kuda ndichanyimwa mbeu nekuti ndikuda mbeu ndichaita sei ndizvoka hauchakwanisi kuzviexpressa saka ndo chimwe chinhu chechifopini basa remadzishe ngaribuditswe pachena vasaramba vachityora mutemo handiti ndo imwe pane chimwe here chechi5 tangoti 5 ka pane vasati vambotaura mambotaurangatimuvaemukana chimwe chechi5 tangoti chinhu chinofanira kugadziriswa ini semadzimai chimwe chinhu chandoti chinofanira kugadziriswa ndechekuti kana takuenda kunguva yemaelection ngavangotiwo kana roma ichipa chibage nedhachiwo ngaipewo zvainokwanisa kwete kuti roma ndairi kutendekwa chete kuti ikambere ichipa zvinhu saka nyaya yechikafu iri kudzoka zvakare mama kana tinoenda kumaelection kana kuti izvo zvitotaa kumaelection vamwe navo vanhu vashandi vehurumende akumbainatozvipema mabasa avo kuti mupurisa kuita basa rei musozi kuita basa rei musiteri kuita basa rei bhozi zvinhu zvinozotikanganisa kumamisha kuka ndaakuvanotikuda kunoita kanzeraka unoona musiteri achikutevera sure shoma neshoma shoma neshoma wakunditikidzira hanichatokwanisi kunoita kanzera kana kuti vanoona vaka vachatokwanisi kunditevera saka vamwe ndevamaka basa ravo kana riri rehurumende nokutoziva kuti maticha anonzi haapatisipeti nokuti vashandi vehurumende kati masurprise masiteni anopatisipeta vati vashandire hurumende saka ivavo ngavaanatsodiferoma mabasa yevamwene vavo kana vasaka patisipeti nokuti vashandire hurumende vose vashandire hurumende ngatisapatisipeti inyaya yekusimbisa mainstitutions handiti ndodzo ratiri kukurukurana nhasi kuti tingasimbisa sei mainstitutions mama mune chimwe chamavhamavhuka izvo chingasimbisa allright tikuya ikoko inini anofanika mumandinoona kana zvaibvira paitwa mukana wenguva yekuti vanoda kuita makanselas vaendese mapepa avo zvishambadzwe paine nguva nekuti kazhinji vanhu vanozozoziva kuti mapepa masivhi akatoenda watobvao mukana wekuti munhu aendese mapepa ake kukambira saka ngavapo mukana wekuti vanhu zvishambadzo kuti makandidates vanoda kumira pazvinhu zvakati ngazvitwe nenguva ikati kuya kwamuri kuona ini hambo ndiri kuona kuti samadzimai taishuvira kuti senyaya dzekota system idzi ngadzisava kupariamendi chete ngadzitangire kuground level kubva kumacommunities ose esdc evidico ewadico pese pawanike kota system iyoyi ngauve somutemo usangomirira kupariamendi chete nokuti tiri kuona kuti zvinhu zvese zviri kufira paground level saka kana vatonzi mutemo waitwa nehurumende ngautangire paground level chaipo uchizosvika kupariamendi saka mareforms atiri kutaurai
mumbudzo achabvunza ndeye kuti zviri kutaurwa nehurumende kuti normal forms zvakafanana here nezvinhu zvatiri kuti tiri kuda isu aditi ndinomwe nyaya ndaida kutaura yakaita kuti nyaya inoitika kana kutaura kuda kumaelection ndeyekuti kana kukanzi madhachi ndio anopa zvinhu kuvanhu vati marom madhachi anoti apa zvinhu kuvanhu apedza oti zvinhu zvatakupai izvi tigoma chaiwa masenu zvatati tokupeta tichitomuurepasi saka ende vanhu kutendwa kufa kusvika mazuva akunoda kunoti kuchinzi hakuchanende ukuvota but toona kunzi kune zvinhu zvakuwatiko kunzi tata kunyore mazita kana musina kuzodai muchazviona zvakagadzi kupepaku kana chipa zvinhu kuvanhu vasatyidzira vanhu nyaya yekuchichidzirwa environment handiti zvaramba zvichibuda nhasi zvakare kuti pese patikuenza kuda kupindira munyaya dzacho kuti tiparticipate kakuvhundutsira kanenge karipo ndokari kutikanganisa kuti tiparticipate mune zvakakwana saka environment yedu inofanira kunge yagadziriswa mapurisa anofanira kunge achiziya mabasa avo ekuchengetedza mutemo kwete kuchengetedza mapato nezvematongerwo enyika anditi vese vanonzi vanoshandira hurumende ngavashandire hurumende kwete bato nezvematongerwo enyika anditi tikaona zvaakutanga kuchiitika izvozvo kakuvhundutsirana ikako kanoita kashoma taakuwanira mikana yekuti madzimai angati kupindawo mune zvematongerwo enyika anditi handifungi kuti kutyora mutemo mudzimai akasimuka akati inoda kumirira kuti ndivhotere kutyora mutemo ii pane mutemo unoti madzimai haabvuudzwa hapana anditi so zvinhu izvozvizvi sezvandikuramba ndichikuemphasiza zvakakosha kuti izwi remadzimai rirambe richibuda nekuti tikangozvitaura tiri tega tisingazvibudisi hapana angatiteerera asi tikazviorganiza tikatanga kuzvitaura takawanda izwi redu rinongatanga kunzwika mamamamine zvamunoda kwedu pamusoro ini ndinoti zvamuri kutaura izvi zvemareform izvi hadzingori nyaya here dzigopera dziri nyaya nokuti zvizhinji munozvinzwa fanika makaprotektiwa asi mozoona musina kuprotektiwa taikumbira kuti madzimai ngaapuwe mukana wakakwana mumwe nomumwe pabasa rake kana ari ticha ngaadzidzise zvokupatisiya rega mapolitisians aite pati akazosununguka hapana zvokuti uri mudhachi uri muroma muroma kuroma mudhachi mudhachi akasununguka izvozvo zvamuri kuudzwa zvamareformu kutaura chete asi seru hakuna chinoitwa makoro mubhangarirae hakuna kwainoenda so patori nemwe nyaya yaakuchibuda kuti tadzoka zvakare kumainstitutions zvagotaurwa panapa nyaya yekuti mainstitutions vanofanira kunge vachishandira hurumende vachiita basa vanofanira kuita basa nezvimazvo kuitira kuti zvamuri kutaura izvozvo kuti pakaripotwa nyaya hapana kwainoenda zvinoreva kuti vanhu vanofanira kunge vachiita basa racho havasi kuita basa munechi nyaya idzodzo sezvatataura pekutanga ndo basa reparlamendi ngatichionei parlamendi ichidedza mapurisa kuti mapurisa tiri kunzwa nyaya dzakati tiri kunzwisisa tiri kunzwa zvakati masiaiwo tiri kunzwa zvakati ngavadedzwe vauye kuparlamendi vanomira pamberi pevanhu vamakavhotera nokuti ndo basa revanhu vamakavhotera vachibvunza kuti imimi nei musiri kuita zvamunofanira kunge muchiita tikaona izvozvo zvaakuchitanga kuitika tinoona zvichinge zvichitibatsira ndoda kukupai muenzaniso muziya votasoro votasoro remuzimbabwe riri kudzikira vanhu vari pavotasoro mwanga muchizviziva izvo nekuti vanhu vava kuti maelections anoshanda here kana kuti haashandi ende matikuti but maelections ndoega mukana watiinawo kutiona rebhuru vaende kuparlamend tinonzwisisa madzimai kuti munge muchiwana anotimiririra saka ngatigadzirisei nyaya dzacho idzodzo nekuti ndikasadzigadzirisa kune vanhu vari kubhenefita nekuti imimi hamusi kuchabvumirana kuti maelections anoshanda saka muri kuregedza asi vanhu vavo ndiraenditsanangura vanhu vavo ivavo havaregedzi kuenda kunodii kunovhota tikunzwisisa so ndatitsanangura kuti kune vanhu vanotofarira kuti ha imimi chitoregedzai zvekuvhota nekuti zvekuvhota hazvishandi asi ivo vanhu vavo vanenge vachinovhota saka mushonga uri pakuti ngatigadzirisei ngatisimbisei nyaya dzacho dzesarudzo kuitira kuti patinotaura tikavhota semadzimai zvatavhotera zvinodii zvinoitika chechipiri
toti my institutions that anofana kusimbiswa ngasimbiswe nekuongororwa neparliament saka ma MP edu tinokwanisa here kumafonera tichivati ah kunotaita dambudziko remapurisa kunotaita dambudziko rechakati tikati hazvisi kuita tochiona kuti from here toita sei pane vamwe vari kuda maeditions my editions yes takudzokera futi Kamisora, ini nada kudzoka kunyaya yekiro chaiyi. Kuti takawaswa kuti yakuda kuti iwedzeke mamakore ayanga yakapiwa. Quota system. Asi mukumbiro wenyu wemutemo handina kuona pakanyorwa kuti munhu anenge apinda pakiro apa ane matemo mangani. Hapana kujenga ipapo. Ngapajeke kuti munhu ari kupinda pakiro anofanira kuti matemo mangani because kwegona kuva ndirini ndichikuva ne one voice for 20 years ndichikopinda ipapo ndiri one saka ngaive ine temu yokuti munhu apinda apa i two terms here yoiswa setemu ndokubva ndopa ndandida kudzokera ipapo right quota system tadzoka futi kunyaya yequota system kuti tiwandudze munhu ane madzimai kuti anga achinzwika izwi rawo handiti right mukukurukura sepasamiti yenyu ndanzwa kuti chimwe chatinofanira kunge takuchiita kuda kuona kuti ndezvipi zvatinogona kuita kwete kuti tingirambe richichema chete handiti tirikunzwisisa ne ndinonzwisisa kuti kwatiri kubva kune zvinhu zvakawanda kune atingati mafrustrations akawanda asi chakakosha kuchiorganiza kuti tozvigadzirisa sei mama muda kutibatsira kuti tozvigadzirisa sei chinondirwadza ndechekuti nguva yemaelections kana yasvika zvino ndine kodzero here ndinobvunza onarebhu vachinzwa mune mutemo here unoti kwatinonovhota paya moti imi maimi munogona kunotiresvera vhoti saka munononyorerwa navanhu zvinobvumirwa here hakuna mutemo wakadaro unoti munhu anofanira kunyorerwa neuye munhu kunze kwekuti kana musingakwanisi musingaoni kunze kwekuti kana musingagoni kunyora asi imi mune kodzero yekusarudza munhu wenyu anokunyorerai kwete zvekuti munonzi munonyorerwa neuyu hakuna mutemo wakadaro even pane mukakanisa wakakura zvichiti itori mhosva iyoyo uri kutomunyikidzwa kana zvichitodapari kutorwa mitemo saka chakakosha kwatiri kubva tiri kunzwisisa zvinhu zvimiti zvakawanda zvacho hazvisi pamutemo handiti hanzi mitemo iri kuofisi kwaHarare mitemo haisi kokugrafi ndizvo rifomu iri kuHarare haisi so murikuona kuti patorine gemu rakakura pakati pezviri kuitika zviri kutaurwa muHarare nezviri kuitika on the ground tinofanira kuti takuchitsvaga masolutions yekuti tinori bridja sei gemu irure tokavhara sei ipapo nekuti tikasavavhara tichasvikawo zvakare muna 2023 tichingochema tichingonyunyuta rinovharika sei gemu tikapa information vanhu vanga vachitaura tinopa information sechekuti hangaditi tikapa information tosimbisana ndo zvinhu zvatinogona kuita pane vangada kutiti saka toita sei muda kuti toita sei kana muda kuti patakagadzira constitution yenu hurende yedu yaiva serious yakauya ruviri kutanga kuya kuti unzi vakadzoka futi nedraft tichika apruva zvikatiitira zvakanaka izvina vanaoneeseye constitution tinongouchema kuti haisi kuiwanoma asi pepa riya rakabasa tiverekuya zvinoitiwa manje iko zvino zvenokuti kana vakati kuine prosesi yakadaro inenge ichitakiti uyani kwatiri mutibvunze kwene kunzwa patv navaredio kuti tondoitwa zvakati Harare on our behalf asi haitombozivi chii chiri kuitika chaicho reform iyo ndiwe kateriwa panhu nasi d
ndizvozvo saka zvikubuda ndezvekuti hakuna reform inoitwa kuHarare isina kubata vanhu vari paground saka ngazvibude pachena kuti madzimai ati hakuna reform inoitwa isina kuya uzobvunzwa paground ndizvo hamuna kune vhoti handizvo saka tikada kunzwa kuti vanhu vachiti e tiri kudiscasa tiri kunegosheta mareforms hatinei nazvo reform inotangira kupi enda ari kuda kunza reform ngaauye kupi saka chiri straightforward icho chaditi chapedza chimwe chatiri kuti chinofanira kunge chichiitika ndechip masolution inda ndine kubvunzawo kuti zvinobvumidzwa here kuti kana pashapuwa mainputi paya tonzoyandeka makataka mainfom zvinobvumidzwawo here nda kuti tipindurane tega muno zvinobvumidzwa here kuti una upuhwa bama zvinobvumidzwa here pindurai zvinobvumidzwa here hazvibvumidzwi right zviri kuitika zvichireva kuti kune mutemo wokudii wokutyodzwa saka hazvitenderwi zviri kuda kuti tichiende kumasolution handiti ngatifambe zviri kuitika tiri kuzvinzwa Come on.
tine chinda kuvarume isu vakadzi hakuna vanoda kuburisa kwaakuda kuitira kuti tigogona kutaura kuti izvi hazvisaitwa asi vanoburisa kuvarume varume vachizvidhonzera ino ini hazvisina chindichina asikana dei vatimotipawo kuburisa tichingoshandana oburisa kwacho garede kwese For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.